Taiti aratidza rudo runoshamisa kumudzimai wake nekumutengera mota Benz guys. Aiwa zvaendwa Kiki ari kufara, muri yese iri kufara guys. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Zvinorwadza vanoroya chete izvi maZimbabweans semazuva ose. Hafu yacho iri kufara nevana, hafu yacho iri kuti aiwawo zvine basa remota ndeyakare. But guys, isusu tiri pano tiri kuti makorokoto as content creators tinoziva kuti zvakaoma guys kuti usvike pachinhano chavari ichi zvakatooma, and the hate that is in the streets, oh my goodness, inogona kungokuuraya. But now tiri kutenda Mwari kuti vaita havo zvakanaka. They did very well. Okay, so pavakaenda kumaHoodies vakatiudza kuti vanga vaapproviwa kuti vanoafoda kutenga mota, but vanga vachuza yanga iri Ford Ranger. Saka isusu tatakamira Ford Ranger, but now maybe they realized kuti it cannot be mami car or whatever reason yavachinjira. But this car guys, it is beautiful. For mudzimai we content creator pano vanhu vakawanda vanga vachiti hey, why zvichingonzi taiti hey taiti chi iwewe yako channel iri kupi. Yes, they are working together. Tight ataura mashoko anodadisa ati iye haasi kuzofa akarambana naKiki. Kune avo vanga vachiedza kuvarambanisa. Aiwa guys, now munogona ngotora chituro mogara pasi mochema henyu misodzi yeropa. Isusu tichangokupai zvitauro namatishu kuti mugone kunyaradzika. But anyway, they are going far together. Yes, we love them as a couple. Tinoramba tichingosupporta mabasa avo. So Mama Kiki, sa content creator, now we want to address her on her own, not as a shadow of Tight. Tight aratidza kuti she is not in the shadows. She is, yes, part of the journey. Mama Kiki vakudriver mota sa content creator. Guys, wow. Okay, so they also did a live. Tight ataura mashoko. Kune vamwe anogona kusounda as if ane pride, but kune vamwe vanga vachitevera his journey, they actually know what he's talking about. Pakawanda paakatukwa nevanhu, pane pakawanda paakafomerwa nyaya dzakasiyana siyana dzaigona kuzomubreka, but he was very resilient, akaramba achienderera mberi nemudzimai wake. Pamwe pacho pane vakagona kulika mapikicha aKiki akashama vachifunga kuti relationship yacho ichapera. Vanatsanokadzi vakauyawo nedzavo nyaya. These are like the new issues that happened recently. Pane dzimwe dzakaitika kumasure paaizama kusumuka achiedza kuti guys ngatite zviskiti, ngatiedzei kudai. So no one was there to help, and he did this on his own. So ari kuti iye hapana room yekuti asakuratidzei zviri kuitika mulife make, and I actually understand him. Yes, there is no room for that. As a Zimbabwean community, we need to learn. Ngazvitaurira ake mukomana. I don't have any right to be humble because I've been here and nobody, you know, so I don't have any right, or there's no any room for me to be humble. I've been, I'm gonna show you every achievement, guys. I'm gonna be celebrating. Yes, well spoken. Wagonesa. Ndizvo chaizvo. Yes, you do not need to be humble. You need to show people that you've been working hard, and people have been coming up with all type of advice. Hey, Kiki uri kumbatira. Hey, Kiki hana chaachawana. Yes, Kiki wana mota. Makuti chiise nyika vava manyarara. Makutanga kuti hey, mota ndeyakudhara, mota ndeyachi. Guys, mota from point A to point B. Benz brand hombe. Benz chero ikanzi ndeya 1945 haina kufanana nedzimwe mota diki. Anditika izita guys, formatic. It's funny. Manetizens ari kuuya achitaura papost yaiswa neimwe famous blogger achiti matenga mota ya 2005 makuti tichafa tichitambura.
guys, ko munhu amboti kwai muchafa muchitambura, why do you always take one statement momhanya naro? Atombozvitaura taita akati wedweka kakawanda kekuti we are misquoted. Zvese zvatinotaura vanhu vanongonodzura pavari kuda pacho ipapo vobva vamanya napo votaura zvakawanda. Guys, it is funny kuti munhu asati ambotengera mai vake bhara kana kuti mwana wake bhasikoro ari kuseka munhu kwai mota yake ndiya 1990. Vedweka kutopemberera kuti unofamba ugere. Mazimba muchadzidza kuti munhu ndewaMwari. Vana ava vaishuvirwa zvakaipa. Guys, Emero Manyama, guys, hatisi toda kumbonyeperana. Congratulations. Vamwe murimo mu comment section umo, muchitaura chino, muchitaura chino. Varume venyu vari kurura kwendivana Bhautasa, havakuoni, havakutengerei na chinhu. Ndimi muri kutoprovide mudzimba imomo, muchitsvaga usavi mega, muchitsvaga mari yerenti yega, muri kutobhadhara mari dzekumaboarding, muchiita macross border moga, nedhata ramuri kushandisa kuona tight, muri kuzviitira mega. Murume chaiye kuti dzimwe nguva anovata asi mumba kana kuti arimo hamuzvizivi, munotoita zvekugugula love. Saka kana vana vakukuratidzai kuti love inoitwa sei, ndosaka zviri easy kuti tirwadziwe guys. Zvingori easy. Chiko, maifunga kuti vatawa kareka, muri kuona vari kuenderera mberi. Zvakakona chero makamboedza kuti varambane. Dai muri imi vana Mwari, dai vana taiti makatovadonhedza kare. Asi chakanaka ndechekuti aiwa hamusirimi vana Mwari guys. Moziva kuti amount of bullying nekuudzira kunoita maZimbabweans soka unofunga kuti they've got their whatever together, they've got their stuff together. Naika vamwe vacho unoudzwa nemunhu ari kumabridge kana kuti ndikutafura kumabvuku ndombokuziya here kwarari kurimuka kana kugokwe, ndiye munhu anenge achikuudza kuti aiwa dei matenga stand, dei madaiso, dei kikaita chino ichi, chino chino. Imi mukana muchigona itai zvenyu, life yenyu indire mberi. Dambudziko ndiro rekuda kungotaurisa mazimbo. Regai vanhu vararame life yavanoda. Kikwasiya mwana kumusha, chino munoziva here zvaari kuitira mwana wake. But vanhu vanoda kungotaura vachiudzira vanhu chino unoshaya kuti hate yacho inobva. Guys, ngatipotaura nyaya yehate kuZimbabwe indogara ndichingoiadresa panapa. Ngatiregei kuti munhu kana ane platform yake achipostawo zvinhu zvakewo mongova vanhu vanongouya nenegativity. Negativity ndeyeiko? Handiti you follow that platform because you like them. Munoenda kunomonita kuti vari kubudira kana kuti havasi kubudira. If you feel like you do not want to be part of that community, please just exit zvakangonaka. Pane kuti uswere uripo uchiona kuti wabudirira wofa nechigodo wobva wataiwa. Guys, regai kudaro. Regai kudaro edwe. Ngatiregei kudaro zvokwadi senyika. Recently Ana Honde akangobuliwa nekuti akanzi kwai ane mapundu. Next thing akunzi anonhuwa weti. Ana Honde akazonopa mapedzuko achinhuhwira vanhu. Anyway, kana imimi muchingofila kuti Ana Honde initiative yake yaari kuita hamusi kuida, regedzai kufollowa zvinhu zvake. Akakumbira mapedzi musamupa, siyanai naye sekunge muri kuda kuti atambura afe. Chiregai atambura afe pane kuti muinde kunoona zvinhu zvacho zvakangomazvo. But anyway, we are happy for taiti nemudzimai wake vagona kuitirana zvakanaka guys. As most couples, you find yourself kuti the man always does things for himself, things for his family, and where you are left in the shadows or in the sidelines. But zvaratidza kuti they are working together, and ati iye mashoko anonyanyisa kufadza. Handife ndakamusiya Kiki guys. Tiri kuenderera mberi tese kana zvichireva tichasvika mukupfuma, mukuona an empire, mukutenga majets tinenge tiri tese. Vaya vanga vachiti zvichavaperera anytime soon. Aiwa guys, chill pill. 2050 vanenge vachiri kurira guys. Taite azobvunza bamunini vekulikisa mavideo kota vaitrya kuita sei. Now that Kiki is a rich aunt, what is he gonna do? Pane vanomuziva kuri kunze mutegei guys, awe aone kuti Kiki ava rich aunt. Yes, wanga warwadziwa uchidiedza kufinhura munhu wangu, but by the end of the day ndiwe wakufinhuka guys. Aiwa unogona kutozvisungirira kurwadziwa chaiko kuti ndaifunga kuti achabva asvipiwa, achabva arambiwa. But anyway, munhu wake anomuda, akabva angoti asina chitema wacho ndiani ndichamira newe baby. So guys,
They are moving from glory to glory. Vana bamunini vemapikicha vachingogara mumukuku. Ndo mashoko ataita aya akati iwewe unongoramba uri kumasure uchingoti wow seambulance. Isusu tichiendera mberi nelife yedu. Guys, ngatingodzidzai kuti kana vanhu vachinge varambana ngatiregei kuburitsirana zvataita tese tichiri kudanana. Yes, unenge uchiti ndindakatomborara naye guys, hamusi kundibhilivha here chino totokubhilivha kuti makadanana mukarara mese, but for now ane umwe. Just make peace with the fact that you failed in the relationship and iko zvino awana anomuda. Do leave your comments on what you think about Tight na Kiki makorokoto makuru zvokwadi.